Hai ndonorara komana. Uzoona ndopamwe wafira kuhope kai. Ah, kana. Unomboziva here kuti kana ndiri kumba kwedu handitomborara kusvika nguva dzimwe. Ngatoda so ndatoo garden chidiridza. Oh. Ah, maybe ngori nyaya yekuti mushonga wakafemedzwa iya yange ichikunetesa. Ah, I think so. So how was your night? Ah, my night was okay. Kunyange ndandichita madzikirira chete but ndazomuka ndakanyengetera ndikabva ndazorara hangu bhoro. Thank you very much. I really appreciate everything, sha. Unozoti ndandichifunga kuti ndadii ndambomhanya kumba kunotora foni yangu va. Hanzvadzi yangu ndozoti iri kunditsvaga izvezvi. Yanzwa nekundifonera kona ndisingadaire foni manje. No. Okay. Point yako ndikuibata. But aone kuti zvine zvasati zvasafe kuti uende kumba. Because vanhu vari kukutsvaga vai vai ka. Vane zvivindi zvoda kuuraya masikati machena. Funga kuti vanhu ivavo chii chingavadzivise kuuraya angava anenge achida kuvadzivisa. So wadi wambomira mbichana. I know sha, but wonaka hanzvadzi yangu izvezvi iri worried sha. Ipapa inenge ichinditsvaga ipapa ndisingadaire foni inozopanika ikazobva kubasa ikasiya basa ikauya kunoku. Ndozoita sei? Ah, alright, gendidai soka. Ndakusumuka ndinimbonotarisa demo rangu kuseri uko. Then ndotsemura huni tomwa tii ndikunzwa kufizuka I think inzara. Then takapedza kumwa tii tosumudzira ndokwanisa kuperekedza kumba kwenyu. Oh, chiita fast ka. Saka ini chiregai ndisara nditsvaira tsvaira hangu muromo. You know, I've been meaning to tell you something. Oh, taura tu. Ya, unoziva kuti ndingati chii? Ya, ingori nhau yekuti chete unoziva kuti mazuva ano nguva yatiri kurarama iyi. Vasikana vakawanda vane pfungwa dzekuti vanokuda zvinhu zviri materialistic zviya zviya. Zvekuti ukataura nemusikana akaziva kuti haushandi. Ah, kuti akutore serious kashoma chaiko chaiko. Chireve. Ah, I mean kuti takasangana nezuro hedu but kutaura kwese kwandachita newe ndatozvinoti you are different. Uri munhu ari bho kuita. Oh, ko huni dziya kati ndanonoka. Oh ya ya huni. Rega ndiende unotora huni zvishoma. Ah, usaregera kukutsvaira nditi ndodzoka ndichitsvaira kana ndapedza kutsemura huni. Naiwe, asi ukuti andimbonotsvaira mumba kati. Ukwani iwe. Ah, did I just see you smile? Handina kumbosekerera. Kuzoti kubva nezuro pandakasangana newe paipai ndatofunga kuti hausekerere kai. Do it again please. Mana, chikurumidza kani tozononoka. Alright, age ndiende. Asikanaka kuya unogezera kuno kurwizi dzangowo nharo zvadzo idzi mvura iyi yakasviba imukumbozvionawo sei Uye gochena nekuti kwenyu muchiita basa rekuya kuzotinha nanakasi. Tore zvenyu mai mwana ekunga kukutuhina chete zvaive nani manje vakomana muno mudunhu havateereri vanobva vasiya vaitira tsvina mukati imomo kubuda izvi. Asikana, amukedza kureva kuti mvura iyi iri kutori netsvina dzevanhu mada kuti taza kugeza manje zvakanaka. Ndiri kutokudzai zvemai mwana munotinhamo chete dai ranga rinogari maiti chaiuya kugezera kunoku but skin yako yakanaka sha. Anyway chako but inini yangu mukaiti yakanaka zvino ko yenyu tingazoiti yakadii? But kone asikana chisaiko chibaba chenyu. Chibaba chipi? Mike. Ndiri kutaura inini zvechibaba chako iwe wanzwa ndochandiri kutaura ndiri kubvunza chiise usade unyepedzera kudzungaira. Chibaba changu chipi futi? Mike musanyepedzera kudzungaira iwe ndiri kuti ari seiko? Ende zvamaibviya asikana. Chibabere ichocho neasikana. Aya mudotondisimudzira mhepo mashure iwayo sanzi chibaba. Zvakaoma. Asikana maisadanana here imi makungari nekuti maisa hapo. Neasikana. Saka kutoti kutengera ndikatoti munhu nditengere something akanditengera zvakutaura kuti takutodanana here neasikana. Iwe nhasi kumbowananana nenyaya yaRidzi kwakanaka here? Ah, handina hangu nyaya asikana asi ndangoti rega ndibvunze wasawira wangu kuti ko makazoita sei zvisinei hazvo haa makagona asawira makasiya because hapana munhu anoda kudanana nemufudza mombe anoda kudyiwa nemufudza mombe chikoko chedu ndo chandoziva chinodyiwa nemafudza mombe. Mafudza mombe ndoanodya zvikwekwe. Seni hangu inini. Ai inini chifudza mombe handidi asikana nekuti hai ini hangu handisi chikwekwe. Ya shuwa ipapa mhani. Ndinoda kuti zvinhu zvangu zvikafamba zvakanaka ndoenda kuHarare. KuHarare? Eh. Mugozodii? Haa ndishaye plan asikana. Ko ndikati nda kuHarare mwana wangu ndomuendesa kumba kwabobo wake kwambuya yake havamborambe baba. Ndotoenda kuHarare ndonotsvaga basa rangu. Kana basa rangu ndozoti mabasa inini zvese zvanditombozombozviziva. Totenga tumafuta twangu tinonhuhwirira ndigozora zvekuti eridhi mwenyu haambofa kana akandiona kana kundiziva haatombondizivi. Asikana, asi mirei ndikudze. Munozviziva here kuti munhu wamunoti ye handimude ye zvino zvino ye chakazodai so atori nomwe munhu anomushaira hope. Munozviziva here izvozvo? Hede mashura. Kushaira hope? Kushaira hope ani? Mashura angu. Zvakaoma zvechokwadi. Ndinoda kutaura neunyoro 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 baba baba here neunyoro baba Zuva nezuva kuridza mhere. Kasi ibva muroad tidari ikoko. Ukutsvakiwa kuno kurizi kunogezwa wangu usizvidongorere here iwewe. Hai mimi wakadzi mimi mukwani mimi manzwaka. Ndiri kutozviendera zvangu kurwizi kwamuri kubvako kunotombonogeza kasi kwakurambidzwa kani. Zvakakuomera. Iwewe kugeza iwewe. Wakatanga rini kugeza naiwe Kasimu? Eh? Unongoti fesi inenge matufu. Wakatanga kugeza rini? Eh? Unoziva chinonzi kugeza here pawakati mhai papapa. Kwamana iwe unenge wanga uchitionerera chete kurwizi uku iwewe. Imi ndi wakadzi imimi kaimi. Ndinokudongorerei chiko chamunacho ipapapa chinodongorereka ipapapa imi makundisaiza manje mazvinzwa ka. Eh? Ah, makundisaiza manje makangana roti inini ndinodanana nemaspeciali chaiyo chaiwo wakadzi wakanyatsosvika chaizvo chaizvo kwete zvenyu izvi mukwane mimi. Maspecial ekuita sei? Unoda nemaspecial ekuhope unoona kuhope uchitorara wakarara uchitorota. Unoda iwe unotoda nemunhu asingakuzive kuti anokuziva. Tibvirei muro tinoda kudarika chienzo. Ende nekusageza kwenyu nekusakwesha kwenyu ikokoko munongoti tungooma. Imi vasikana vaviri imi musaite dambe neni. Ndakati kana muchinge mabata munhu munouya naye. Zvino hamuna kuuya pano kuzoita dambe neni here? Munhu watakawirirana aripi? Kwete godobori hatinомboya kuzoita dambe nemi. Isusu tatosiya tabata munhu, tasiya tavasungirira uko. Vatori mumba. Kana muchinge mabata munhu ndakawirirana nemi ndakati kana muchinge mabata munhu munouya naye pano. Iwe musikana aripi? Yanga yakadzima plus musikana wanga nemukomana waanga akuchengetedzwa naye. Saka tavabata vese vaviri tavasiya tavasungirira. Munorevei? Munoreva mavabata vari vaviri. Zvino kana muchireva mavabata vari vaviri mune chokwadi nazvo? Chokwadi. Zvino mavasiya vari pai? Tatovasiya vari mumba sekuru. Musatyire padambudziko rati padhiri rataita iri sekuru. Munoona sisi wangu ava ranga riri uto kwe 8 years. Akazosiya basa uyu aba futi achinonopaza bhengi ndozvakaita kuti basa ripere but panyaya idzodzo dzekusunga mbira dzakondo handomutemba asunga. Ah, plus moza kuti sekuru nyaya ripo ndekudai so. Vanhu vatasiya vari uko handiti but dambudziko dambudziko diki riripo nderekudai so. Tashaya kuti vanhu ava tinovatakura sei plus hatikwanisi kutakura munhu ari mupenyu asi tikamuuraya handiti chitunha chiri izvi kutakura but ndisingazozivi manje kuti mukomana uyu tichaita sei naye. Ayewa zvemukomana musambotyira sekuru patsvakiridzo yatakaita isusu patanga tichiona tichitenderera mudunhu iroro takanyatsoona kuti mukomana uyu anogara ari one pamba pavo apa uye haatorina hama saka zvekuti izvezvi kuchasvika vanhu kana kuti chii aiwa kwatiri kuenda.